Naume mata na kata femi. Naume mata kata femi. Era mambo mdasi. Isso é chocolate. Daí você vai fazer moço. Mara de Brasil. Não é Ulisses. É, da uya nayo pano. Inyaya yembereki wangu wanwa baba akatisiya mugore wa 2021. Baba akarwara kwenguva pfupi, ingati zve2 weeks kwachirwara. Zvokuti baba varware vakanga vabva pane mumwe musha pavaishanda waiwaka, saka musi uyu waipurika imba. Ndobva vati hanzi ndakasvika kuma1 Sunday, saka vakabva hanzi mandati ndaane nzara. Hanzi baba vekubva vati mai havapo waenda kuwashira. Ndobva vati ngomamwe mahewe zvikandomwa. Hanzi baba wepo achibva wapinda mumba, baba bva wadzika padenga. Achibva apinda mumba vabuda nemahewe akarukapo. Akabva apa baba mahewe ayabva wamwa kudaro mahewe. Wakabva wangoti hanzi wachingoti pedzei kumwa mahewe aya. Mai akatomboti hanzi ndakatomboti handipei ndimbomwa. Ndobva baba waya wepamba bva wati mai guru musamweba ndichakupai ei. Baba wachingoti pedzei kumwa mahewe. Wakabva watanga kuti ipapo. Wachinzi wakabva ipapo kusvika kwamandeya wachipinda kwabvute kusvika kumba wakakotama wakadai wachiti mudumbu mangu. Wasvika kumba ndopawakangoramba uchikoti mudumbu wachibva waenda kukiriniki. Iwo havana kotsanangurawo zvanga zvaitika, asi wakangoti ndobva wabatsirwa kukiriniki kuchisosi. Zvadaro mai ndipo vakazotifonera vachiti baba wenyu unoramba ndikubve nditorwara, saa nezvinoone ndikuzviita uyai mudini muone baba. Ndakaenda inini ndikasvika ndikati baba chii wangonditsanangura sematsananguro yakaita. Ndobva tikati endai kuchipatara. Zvikanzi dai mandendisa ichisikana. Pane vanoita zvemahebhu angarusatana. Ndobva tatsvaga mari ndaendesa baba kuna dhokota waya abva watora sikana. Baba wachibva wadzokera. Kwanzi kusikani kanzi dhokota ati achasenda zvaaona pasikani pacho. Achakusenderai. Asi zvandaona matumbu angu ane maburi. Patati ane maburi, baba hamusauchwa urwara. Zvikanzi matumbu angu ndamaona ane maburi. Dhokota achakusendera. Saka ndakana kuna dhokota muchasenda here, takabva tavapa nhamba dzamweni. Panze tikasenda. Tagara kudaro dhokota wakazouya futi pamba ndobva wabaya mamwe mainjection angasara. Patazotora baba patamisa kuHauna. Waenda kuHauna. Wakagara kuHauna tingati 3 days. Zuva rechi4 ndo pakabva pataona kuti rechi3 ndo pandakafonera namai. Zvikanzi uri kuti ako wakuda kuenda kumba kwako uya baba wasunzwa zvakanaka. Ini ndakakwira kuHauna tikasvika ndikaona baba zvinenge zvotoedza. Todii ngatidzoke kuti patoti. Ndikanzi ngatenzi. Taenda kwadhokota wakabva wapiwa mishonga wakapiwa. Tangodzoka kumba manheru acho baba wakabva watanga kugomera zvere wachifema kunga zvinoita imbwa zvokuti wapunga wachidaro. Toita sei tafonera dhokota akati zvino handikwanisi usiku uno munozotoenda mangwana maseisei. Takadzoka mangwana maseisei kuna dhokota. Dhokota akati ko indava zvaanenge munhu akuzvimba chidumbu. Tikati isa hatisutozivawo kuti oya kwamuri kuti mutibatsire. Zvikanzi imi baba imi hamuna chamakadya, baba havachakokwanisi kudi kutaka. Ndipo takazonzi achibva ipanapa manye kuchihospital kuGeneral Hauna. Takasvika ikoko hatina kumbotora nguva. Baba wakabva watisiya kudaro. Ndopa takabva taenda kumba tikanzi bhodhi neyamutora mangwana aya takadzokera tikanotora bhodhi. Inini ndakaenda nabamunini wangu ndo wandakaenda navo. Tasvika kuHauna tobva tatora bhodhi iri patapiya chitsamba chatakapiya takanzi endai mochibvise kumapurisa. Asi hatina kuerenga. Baba munini wakatotamidzobva wachingotipedza kudai kwabva tatoenda. Tasvika kuya munhu uyaya apa takamira ndo pakati ndionani kwaane mwoyo wakadai. Tatoti chii kuenda pamunini kochii. Zvikanzi asi hamunaerenga chibepa chamakabata. Tikati hatinamboerenga isu. Kwanzi pakanyorwa kunzi chii food poisoning. Ndokuti haana kuita tikati haana kutaura nesu. Tadzokera paya takatora bhodhi tikaenda kumba. Tasvika kumba ndobva munhu uya
pa2 kuti wakamira maheu kubva baba vangu vachirwara pa2 weeks haana kubvira ateera kuti auye kumaira munhu apapambo pake achirwara. Ini ndakazotopenda kuti ndikati baba vangu taura nyaya yekuti hanzi hamuna kumboteera ko sei musikurira kuona musaite chimanyika. Mukati munhu wakapa baba vangu maheu, munhu uya haana kumbovhizita baba vangu for 2 weeks. Munhu uya muruti. Taurai zita remunhu akapa maheu ndinhingi. Munhu asina kumbovhizita baba vangu vamba maheu ndinhingi. Baba vangu akamwira maheu pamba panhingi. yobuda pachena. Baba wakamira maheu pamacheka. Ndoko wakamira. Macheka haana kuzotera kuya kuona kuti munhu abva pamba pake achirwara asi kusvika musi wekufa. Macheka akazouya. Macheka wacho uripi? Macheka haana kubvana. Uripi? Haana kuya. Ari kumba kuchisuku. Ndoko. Ndizvo sei asina kuya. Yatsvaga kutaura kuti zvawakuona pamakuwa ingwa kusvika ane zvawakuona kumakuwa zviri kuitika. Mukati mimi pane zvauri kuona pamakuwa, but something riri kuti zvemumusha. Saka nazvi zvemumusha macheka wapinda pa tuzondoa nyaya yemunhu ari takai nezvemutu azvikuti azekuti zvinhu zvamukona makuwa zvakatosiyana. Ini ndofunga kuti narration iyi ndeyekuti tinzwisise background yenyaya yamakatarisana nayo. Handizvo? Ndosaka ndakateerera. Saka kana mutotaura nyaya yemacheka wacho asitoripo, saka tikutaurei nyaya yandakauya nayo panapa inini ndeyekuti tine zvatiri kuona kumakuwa kwababa. Kubva baba wachishaika, kubva musi wekuenda kwaMiro pakaonekwa paine tsoka, tikaenda tikafamba, then kubva ipapo pakazoonekwa mbiya, kukaonekwa mabhotoro, ndobva bamunini vawazotinda rwara negumbo ndiro waiswa namukomo. Wakazoenda kumuprofita wawakaenda semhuri, vanhu vese wakaenza hambai. Wasvika ikoko wakazonzi vanotore ivhu repaguwa rababa, wakaenda naro kumuprofita. Muprofita akakanga ivhu riya akasanganisa nesodzi, achibva ati hanzi mhai tore ivhu rimunomwaye pamapeni. Mhai wachibva kuti aiwa zvakurwara ndeava, saka ava ngawatore ivhu vanomwa vanozvishandisira. Saka ivhu rori rakazotorwa futi bvatadzokeswa kupi kumakuwa. Saka izvozvizvi muna February mai manje ndopatakazonzwa kuti hanzi kuguwa kuya kwababa kwaborwa patile pakaborwa buri rakaborwa ipapo. Saka ndo nyaya yatauya nayo munume yekuti tiri kutambudzika nezviri kuitika paguwa rababa. nyenga Amunatsa kubuda pachena pamunhu. mune nyenga because une matanga muto nenyaya yemacheka kuti macheka ndiye akababoa poison. Handina kuzozwa kuti after baba afa handiti makazoitei namacheka. Doctor wakatoti is food poison handiti, ende imi muri kuziva kuti baba paamwa maheu ndipo abva atanga kuti mudumbu kokuenda kumba handiti. Macheka haana kumbomaira baba afa kubva madini kufa kwababa makakwanisa kufambira buri riri patile, asi kufambira kuti baba wafa nei hamuna. Zvikazii takafamba zvikanzi zvinizvi munhu akaurayiwa, asi hatina kutsanangura kunzi munhu akaurayiwa nani baba akapiwa mushonga, ndozvatakangotsanangura. izwai imimi saka chamawinga panapa mawinga buri riri patile kuti zviri kuitika kumakuwa ndo zvakuinzai panapa. Asi kumhuri kwenyu imimi pane here zviri kumboitika maererano nekufa kwababa? Baba ari kumuka here kana kuti chii? Zvekuti baba warumuka handingazoziva. Baba hamuzoziva Zvekuti warumuka here kana kuti havasuka. Alright. Saka nhasi kudare wamaunza kudare ndiani? Inini ndaya kudare nevabereki wataka wakasara
wana baba tinoti tikavati ngatifambe havabvumi. Kubva patazoita nyaradzi yababa kuvakira zvese havauyi. Saka nhasi wari pano. Nhasi vari pano. Pamusoro imimi kuti muzoti vana baba ngatifambe chakushupa yenyu chii? Chanetsa chii kwamuri kuti muzoti vana baba ngatifambe? Kufamba chetu zvanyaya kuti pakaonekwa chinhu kumakuwa ndo patinoti ngatimbofambe tinzwe kuti chii ndiana ruda. Saka vana baba vari kuramba. Havabvumi. But inini kama problem. Makaenda kutora baba munini wakarwara. Arwara nemakumbo. Mukaenda mukatora ivhu repamakuva paboeni. Mukakanga. Mari kanga mukapa mai kuti ndodine pamachiwanzi. Mai akati kwete. Mobva madzosera kuti ivhu ramakanga riye kumakuwa. Saka purpose yekuti muende kotora mavhu paguva rababa wenyu kurapa gubho rababa munini. Muruti, what are you saying? What's the meaning of that action? Baba munini unei chekuita negumbo rake rekurwadza kwegumbo rababa munini. Kune chii chekuita neguva rababa wenyu? Why baba munini vasina kuenda kuchipatara? Iyo baba munini ndo akataura kuti hanzi mukoma ndo ari kundirwarisa. Mukoma ari kurwarisa nechii? Hatizivi ndo zvawakataura kuti mukoma ari kundirwarisa. Saka vanhu vese hambai kumaprofita. Wasvika kumuprofita ndiye nyaya kuzoti chiendei mutore mavhu paguva. Akazokanga mavhu ndiani? Muprofita wacho. Akanga sei mama pamai? Ndo patikuziva apa kuti vana baba vacho vakazviita vari pano. Kuti chachazoita kuti wape mai kuti endaise pamba pako, hanzi endaise pamba pako ivhu racho. Kosei makazoridzosera mumakuwa. Vanhu vese vakabva varamba nekuti mai akabva tina handikwanisi kutora ivhu rekumakuwa ndoti dare handisi kurwara. Ipai munhu ari kurwara andozvirape zvendiye ari kuda kurapa. But in the first place, imi mama mubvumirei kuti ivhu riende kutowa paguva rikanga. Vana baba ndivo vakati zvero vakanzi nemuprofita nemoto ivhu vaenda kutora Muprofita wacho uripi? Muprofita wacho makamuwanira. Ndizvurure. Makatsvagirwa nani muprofita wacho? Nababa munini wacho iwowo ndo vakatsvaga. Baba munisungai. Baba munini ndii mune gumbo rakarwadza. Mukanotora ivhu pamakuwa. Kwete. Saka uya runyepo. Yakaitika Indrembuzo risimbo baba. Uya ari kunyepa here. Padalo kwenda kumakuwa ndikoma apo. Ni mwana aliyokuwa aliapo. Nina kwenda kumakuwa batazi ni profita. Taasunge mukoma. Imusagara. Bakoma weya. Ndimi makaenda makuwa. Tinotenda. Mukanotora ivhu. Ivhu mamuritora mutoshandisa chii? Chakaitika musi wacho kumuprofita uko akudaenda kuziva zvekubvumirana. Vanhu vese vamwe vakaenda vanochema, vamwe vachienda vari kudii, vanhu vakatomutswa usiku makusensei. Saka munhu wese mukaitenda mumaprofita. Pane zvinondinetsa. Shuwa ndiye baba mini. Tasvika umo kuda kuprofita kuya. Tasvika profita akatsanangura dai kuti hama yenyu ipone. Endai mutore ivhu kupi? Kumakuwa. Tikati zvinoita tisina kuzivisa takamira nasapo. Zvikanzi zvinoita itai zvekuzera muchienda kutora. Shuwa ndakaenda nemukororo. Nomwe wacho 2-3. Aiwa, but mubvunzo muri pekuti why guva rabambwa? Why musina kutora maguva mamwe makatora guva? Hatizivi bhozi muprofita iye vaonarabva kukaya. Hamunditauri kuti hamuziva. Urosumuka mumba kuenda kotora ivhu paguva. Munditaura kuti hamuziva kuti ivhu muritorei paguva. Akatadza kubvunza weri bamunini wacho ivava kuti ivhu tiri kuritorera. Kana imimi muri mukoma rudziya anotumwa nemunin'ina. Ipapapo pakaresvika apa asi kutaura chokwadi panji yanga iri musi wacho kuti yakaita kutende kutora. Panji yei? Nemuprofita naye babamunini. Iye bamunini akaenda iro maguva. Haana kuenda. Sei asina kuenda? Iye ndiye akarwara. Sei asina kuenda? Hatizivi. Saka ivhu rakakangirwa umba kwati. Pangu pemuprofita. Ndo vakakangirwa ivhu. Ichokwadi. Rapedza kukangwa varapiwani.
Rakazonzi ngaripiwe maiguru. Sei refanopiwa mberi? Hanzi mwana uyu pane zvaachazoona, mwana ushari yapo pamumengo pane zvaachazoona ipapo kaga anenge achazoona usazovhundukei. Asi kana aona something anga asazoite sei? Usazovhundukei. Asazovhundukei. Saka sofa pane zvataona. Hapana. Hapana chataona. Makambomubvunza kuti hapana chatakaona. Mutone mhosva neni yekutanga. Yekutamba nemapuwa. Iyo I'm going to find you as a family. Ini iyo itori mhosva yangu nemi. Tiaona dzimwe dzese asi yangu mhosva nemi yekutotanga yekutotamba nemapuwa. Kukanga mafu emapuwa. Zvomaikanga makaisa mafuta. Makaisa mauyi nemadobasa. Makaisa sauti. Hanzi wakaisa sauti matombo. Makaisa sauti matombo. Gumbo rakapora. Rurwadza. Saka zvokukanga zvino zvakabatsira. Hapana. Saka makazozi chaicho chinokubatsira chii? Pandaurwa changamiri. Vana mukoma kana takagara tichizwisisana panhau zvaitika kufa kwamukoma iyi. Munhu ataka kunzikana sawa macheka akauraya chii, akauraya chii, akaisa food poison anditika ndishamwari wangu chaichai. Uri panzwisisa? Wari kupanzvenga wambijani. Asi chokwadi chakanaita kuti tudakara sawa wakaita pfungwe wachimba kuti kana sawa namusaita ndimauraya ani? Baba. Tagara mai manje hapo wakaya futi wakaimba tanga na 9 kusvika na 2 wachimba kuti makauraya chi? Baba. Iwewe musaita na Karasau ndiwo wakatenga poison kupa Karasau kurayani? Baba wedu. Iwo wana. Saka pandikuenda point ndepekuti iwe utoti wana vari kukublema kuti vari kuti iwewe neshamwari yako ndiwo wakauraya baba wavo. Iwewe the same person ari kublemwa wobva waenda kotora futi mavhu paguva revana baba wewana wobva waenda kookanga. Uri kuedza kuti chii? Imi pakuenda kumakuwa kwanira kwega. Aiwa. Takaenda toda kubatsirwa nyaya ibude pachena. Izwa. Wakaenda uruda kubatsirwa kuti nyaya ibude pachena. Yakabuda here pachena. Haisati yabuda pachena. Saka muruda kudini makotora musoro webaba kuti ichibude pachena. Izvozvi zvese kubuda pachena ma. What is the next move? Muri kufungei? Ndofunga kuti dai nyaya yabuda pachena. Kuti tiziva akauraya. Aiwa. Izwa shaka. Ndatotaura kuti nyaya yenyu payatotanga kushatira. Ndeyekuti mese munotonga muri kusvika macheka. Ndipo ndaikumbirwa dare kuti macheka ndaikumbirwa hapa ana kusunga sei. Ndozandikubvunza. Ndikutonga senge macheka muri kumutya. Handiti? But mimi muri kuziya kuti zveshuwa munhu akauraya munhu ndimacheka. But munotonga muri kumunyenyeredza, muri kumusiya kunze. Sei muri kumusiya kunze? Imi muri kwaitishwa kuti ndiye akauraya. Ende chimwe chinhu chandisina kunzwisisa. Musikana ati izvo pakadzika baba pamusoro pemba dzadzi kuma1 asati aya achindaanidza macheka ndobva apinda mumba ndobva atora maheu adzoka nemaheu akabvunza baba kuti unomwa here chii akati akasitapinda mumba akatanga abvunza baba kuti mai waenda kupi kuwasheni saka munhu wekubika padini hapana asi unomwa here maheu baba akati maheu ndinodini ndinomwa macheka ndobva apinda mumba ndobva abuda nekapu yake ichi yemaheu ndobva asika ndobva apa baba ari pakati pekumwa mai aibva atomboda kumwawo macheka ndobva ati imi musanga enyu ndichakupai munosazonota madaro ndiye mubvunzo wake kana mai anga aripo baba ari chemanzara sei mai asina kunobika chikafu angaenda kuwashini mukadzi wamacheka because pamba pari kuvakwa pamba pamacheka
hapasi pamba pewani pabambo, asi mukadzi wake wabambo ari kupfurira ndiye akasvika baba opiwa maheu, ndobva akautomwa maheu iwo macheka, ndobva ati musadini musamueba ndokupa yani ndobva ndachita mubvunzo manje kuti mai papa ari kupfurira baba, mai wanga wauya kodini? Kana mai wanga waripo, sei baba wanga uchemanzana? Sei mai usina unobikira murume wavo chikafu kumba wachipa uye kupa murume wavo chikafu? Sei iwe kutotanga mai wacho wakatopema wafuti chikafu wautozwa wanzara watotomwa maheu? Uyu macheka wavadaiva usamuva ndokupapo mubvunzo wabva uya mai akazopiwa ere maheu? Hana varipo mai? Mai wacho uripi? Maheu makazopiwa ere? Maheu makazopiwa ere? Maheu ndakapiwa. Uyu mwana ashaisha statement. Baba wacho akafona shuwa masikati matikofu. Kazi mai Naomi nduriwo ne memory card paanga alikuwa. Indikuva ndatora memory card riya masikati ndakasvika baba kutopedzisa kwaka chini umbeki vangasala ne2 line ndikati ndainini nememory card reyu kazi achigara ipapo mina ndichida kudzika pamasikafu ndida kudzika kahwani ndadini ndapedza umba sho akapedza umba yake ndobva atsika vakugara pana ndakagara ndopakavapauya mateka kazi mukoma munoda ere maheu mukoma vati ndikutoda kuri kudini shuwa kurupisa ndokutora maheu ake umba vapapani kazi maigura nomwene maheu awirisa ndikati ndinodini iye futi ndiye nyakutodaira kazi wanodini wano wanamboti kapu yanga inaye ndikati unzaiti macheka vati aiwa maiguru chakupaideni asi ake ndakandotambira handina umwaka ndakandoti dhudu mbichana pota uwawo kwacho ndikati zvanyanya kuwawa zviri kuita unga suponi kazi isupa ndikati saka kana iri supa ndipe ine shuga ine vanapi wangu neshuga yangu vandaisa yangu neshuga yangu iye vamwa kapu yake akangopedza ini vandamuona kuvandadini vandapedza mushure mekupedza imomunhu akavati murume wangasi macheka enda pamukoma wacho paanga abva kuwaka futi pasi mapuranga ako ari apa aitiwa kuti ndirufe chini umba yako mapuranga ako mafuta enda pamukoma wako apo ndakasiya mapuranga wokumbire mukoma wako chini mapuranga takutangisa mwangu ndikasi mai Naomi ndikati asi ndipedza kundaita kumwa chini roriya itakuzwa mwangu ndise ndivona ndikati isupa yawirisa ndizvo inoti ndio mhindu ndakaita asi isupa yawirisa ndikati inenge isupa yedu yawirisa mushure mekudaro akabvatora macheko yakazouya svika ibvanaka kasi mukoma izuva iri kasi ashanda kudini ndakubva kasi mamvura chii mukoma mvura kuti imba yangu isaperi kasi inodini inopera imba iyi anazotogona futi kuidini kuirufa akabva ngoti iwe macheka bvandokutora kuti tinobuda ngeruisa kutore zveruisa ininde vatotosimukawo ndakutombatsirawo nemukadzi wacho anga ari kuti akutosimuka takutobatsirana kutora marata akazi tora marata turike motora matombo utsikire kuti mvura ikanaya imba isaite sei shuwa takabva ipapo munhu akutodini munhu akutorwara akatobva ipapo akangodai so aibva atotanga kutomuwanzira kasi wakutongori kudhara gatakata sei mafambiro akuti akasishanda dini ndarwara takangobva ipapo akangodai kudzama tisvike apa ndapaswa saka nyaya dzenyu muri kuona kuti nyaya dzenyu padziri complicated padziri kunoita complicated kuti nyaya yenyu checha yavauinda vana vandeivi because pane nyaya yekufa kwemunhu isiri resolved haina kupedzwa nyaya yekufa kwemunhu haina kupera yakahenga ndibva ukaita nyaya yekumakuwa yekukangwa kwevhu nechii haina kupera izvo zvikwana nechitatu yeburi raoneka riri mumatiles ndo razvokusungudzai pamusoro iye tuna macheka takatoindisana kwacho tikatotongwa zvikanzi zvadini zvapera macheka akafuira zvakapera sei kwakangozi zveive macheka okuti hamuna kupa munhu mushonga saka zvadini aiwa ndio solution yacho zvatopera ndakamuna nyaya dzenyu mune unfinished business rakawandisa hamunganita kuti pafa munhu iyu moenda ichiuswa kutaura kuti haiyo wakaurayira ndira ore zvatopera kuma
Chineo. Imo batina umekusika kutura. Uyo futu auda ifuta ukanga ifiri makwebo kuipa gwari mulumwi. Ati moni futi ene hadi totori. Moto la futi gwari mulumwi. Mokanga futi. Mapedza morira pafuti nayo waina ndikisa pamucha. Rodzo kwa makwa. Ati ayo boni wakati nditira depression. Wakauya akachiwa katanga kuye musenta. Kazimai guru mai kundi yakoni kasi gumbura ngurwadza. Asi gumbura ngurwadza. Narwadza gumbura ndimko. Saka ndina kumprofiti kwandani. Kumprofiti kwandenda kwazenda wadaidze muri yese. ayo. Mukusoma kuti mukoma arwarisa iwewe gumbirako. Kuti wadini. Nditaka mubvunzo ini mumunhu. Ndakatobvunzika kuti mukoma arwarisa iwewe gumbura nyaita sei? Adini warisa vana vake. No, nyaya yedu zvaikudaro. Nyaya yedu zvabashashira. Ndiye kuti tanga ifu kuti wani. Because kana totaura nyaya yefood poisoning. Pane zvinhu zvituu zvinoitika. Chinonzi food poisoning hazvingorevi chete kuti munhu aiswa mushonga. Andi ikazi food poisoning zvinongoreva kuti chikafu chadya munhu chachisina kumira zvakadii. Ende munhu anokwanisa kutodii kutofa. Ndakupa example. Ukaradza sadza munya. Anditi munya iwo kana usina kuchengetedza zvakanaka nechii ukaudya mangwana unokurwarisa. Ukaenda kwadhokota inonzi food poisoning. Makapa munhu supa yawirisa yagarisa irumba yanga yaora supa. Munhu obva afikwa nechii nesupa. Inonzi kuti ichii because doctor kana akanyora kuti food poisoning aifanira kunge akanyora the type of poison. Because zvaenda kuitika ndezvoti maenda kutaura doctor imi kuti munhu pakangomwa iwo obva atanga kudii obva totanga kuti kudumanga. Doctor atodiadza kuti muzeruto akatesta chii kuti akatesta sei kuti azoone kuti food poisoning. Tipo chakateswa here. Saka akaziya sei doctor kuti food poisoning. Chakazoenda kuitika akazoenda kotora bhodhi mukusei. Anga abuda zvinhu mukana nomumhino nemumaziso nemuchiri zvokuti kuti wakaendawo zvakaita kuti fesi yake inge isingasaoneki. Ende for sure wakazototora foto wachiyana uchinzatidzo kuti one zvaita chii zvaita mukoma. Saka kwaziwo wakati ndizvo zvinoita poison. Ini ipapo ndikakunyemera handisipo. Ndakaita zvekuzozwa kuti poison zvainoita. Munhu akapiwa poison chinhu chinotanga kuita mwoyo wemunhu kuora. Poison haina 2 days bamunhu asati aputika. Munhu akamwa poison inosara kuduka zuva izvizvi munhu anenge atoora. Ndo zvinoita poison. Saka imimi ndo zvakaitika here pamunhu. aiwa angangozvimba Yangwa. Chino chenyu from day one chinobeka. Hapana chamakaita zviri straight. Izvo zvizvi zvinoti muende mutsvage kuti chakaona munhu chii. 2 pamunodzoka pana mudodi mudzoka pana macheka ari chii. 3 zvinoti mudzoke pana pane muprofita akakanga ivhu kuti azokanga ivhu wakaonei ende angada kugadzirisa chii. Ende gumbo iri sei rakarwadza uyu risina kurwadza uyu kana uyu. Ende uyu sei akazomhanya kwamuri achiti ari kurwarisa ndimukoma asina kuti igauti asakati ndimukoma. Akanga azwei kunani aenda nani wanga wari kundwa nani. Ende sei akaprefer kuya kwamuri imimi maikuru asina kuenda kunowana mwana mukoma nanatete newana. Saka akazounganidza dare remushandiya akazoauthorize kuti totore ivhu kumakuwa ndiani.
akazodzora zveivhu rakanga kumakuwa ndiani. Izvo rakadzoswa rakanga riya kumakuwa rakadzoka rese rikava kuti rimwe rakasara. Kana rakasara rinani, asara naro akazoshandisei? Kutamba nemafira. Munhu ere baba? Mazuva ere baba? Nyaya dzenyu baba handanda kupai dzenyu. Ndati dzenyu toda tizive kuti sei makati gumbo rorwadziwa nani? Namukoma. Izvo makanotora ivhu repamakuwa mukakanga, sei gumbo renyu risati rapora? Mai kuru nevana venyu, mibvunzo yenyu, sei makabvumidza vanhu kutora mavhu paguva remurume? Sei makabvumidza ivhu remurume kuti rikangwe? Imi bvunzo yandokupa kuti muende naye kumba muchifunga ndokuda mhinduro. Muruzo here? Imi mbamba ndokuda muprofita wenyu muye naye baba. Ndokuda futi shamwari yenyu Macheka muuye naye baba. Tiri pakuchangame ndine mubvunzo. Ndokuda futi mukadzi waMacheka muuye naye baba. Igara impasi. Right. Unaweza kutoa? Isusu sewana tinonzwa kubatikana ndirufaruka takati isusu sewana tinonzwa kubatikana naso unochanga ishe kutiona takadaiso inyaya yekuti sitazoyepi tazoya kunoka panana baba edu kana dai tikada kuti rapana kubatana kunenge kuripo. Takuchitokumbira kuti maurira waita vanhu ava nhasi kuno ndongazvirambe zvakadii zvakadaro. Aiwa, don't worry. Chachuti musabatana yanga inyaya kuti mamufungirana. Plus maisaziva kuti chokwadi chaicho ndechipi. Zvinezvo mauya kudai pamuri kudzoka muchadzoka mumba mane chokwadi. Maenda kowirirana kana kukana chaiko. Asi isusu kuti hatindodi muite sei? Kukane. Tinoda kuti muende kudii? Kowirirana. Mugadzirise zvinhu zvokunetsa muchii. And because I'm surprised kuti mumusha munana mukoma muningina ndiye anomhanyisa vana mukoma wese nevanhu vese kuti taizva ndikuda ini ende vana mukoma wokomplya. Saka arumbotonga musha uyu ndiani, netsvimbo dzemusha ndiani. Because ukwana musha wese wakumhanyiswa nekuti mumwe nhingi arwara. Kuti mukomana mudiki mumusha warwara, vanhu wese womhanyiswa wese vanhu kumhanya up and down. How powerful is this guy? And where is he deriving his power from? Simba rake rakakura kudai uri kurionepi? Ende sei vanhu vari kutya simba rake? But anyways, imwe yeanza yacho ndaanayo yekuti ishamwari yaMacheka. Ende hunhu hwaMacheka hunozikanwa, mabasa aMacheka anozikanwa. Mamwe acho ndio akazosakisa kuti munhu amwa maheu obva hazoenda kwaakaenda. Tichamuzwa auya Macheka nemuprofita, asi muprofita pachauya tichabva tamuendesawo pane mamwe maprofita neimwewo masvikiro wobatsirana kudini kuona kuti kana mabva panapa munobva mane chii? Mane chokwadi. Tochiona kuti zvaziti necessary kukanga ivhu repamakuwa kuisa mafuta nesauti nemaonyeni.
mapedza kukanga moti maikuredohi mamuri kuedza kuti chii, mamuri kuedza kutaura kuti chii. Anyway, ngatisangane Saturday, make sure macheka iziye muprofita yari pano. Iyo ibaba irresponsibility yenyu yokunza pamusoro chakamere. Yes. Ndinokumbirawo kuti mundipo ubaba kuti ndisvike naro kuna She Mandeya. Handikwanisi kusvika pamba pemunhu kuti iwe uri kudiwa pamutara. Mandeya kwatondi. Ehe. Ndinotomufona usati wasvika kumba ndida tomutaura naye. Zvakanaka. Thank you. Taura itizvo. Yes. I'm sorry. I'm not going to wana awa Zita ndiani mbwe? Rozi katakata. Wana awa wari kuuya pamba. Wauya wakauya kuma 9 papa uya wakatuka. Inye mapuel. Ine chikuta ni mapuel nikufa kupa. Ndio ni mwendo mama yakatobvisa mari. Ekuzopa masama cheka. Mira iyo musesana macheka aripo. Anga makutoro kuti mai vakapa macheka mari. Saka anopindura kuti mari ndakaiona ndiani. Ndi macheka. Saka tati musesana kuti macheka arichi. Yes, Tondi. Ndiri right. Ndinanza ni ana gata. Right. Saka ndikuti gata ndida kuti uyu anonzi macheka. Richard Macheka. Nemhuri kwa gata ivi nemuprofita anonzi pano umwe muprofita azwe kwa Chikomba nani futi umwe nemhuri yacho iyo yekwagatakata. Ndikuida panapa wese muse Saturday. Right, so arubva atoya nawo kumba kwako wachibuda munomu muka matoita izvo. Right, pakanaka. Andi tosakasa Zita Jora Mukatakata. Pane vanhu vanominetwa kuti vachange varipo tiripo, asi tina mbuya vari pano apa vari mbuya Katakata ndo zitateguru redu vangodaidzwa panyaya iyi. Saka tisingazivi kuti musesakati vanodiwawo here kana kuti vanosara vakumba. Imi mune here zvamuda kuti azotaure kana kuti zvamufunga kuti anoziva zvaanofanira kuzouya achitaura? Kana zviripo then there is need, asi kana pasina there is no need. Hatichaiti ndoda Macheka. Nyaya dzangu dzese dzinoda kuti Macheka aripo nemuprofita kwezi kuti muzosvika kumakuwa nekuita sei zvese. Inyaya yani? Inyaya yaMacheka nemuprofita nababa munini avo. Ndakudza kuisa mvumo yekuti mbuya nemazukuru tofunga vane nyaya dzavo dzakasiyana nedzana Macheka. Because maonero andakazviita vazukuru vambuya avo vane matsvagira vakazviita kuti chii chakaitika kuna baba wavo zvikasanganisirawo nambuya. Ngatizvizwe Saturday. Saka mbuya ngawatouye. Because kana atori nozita rake ritori mukufa kwemwana ngaatouye. Ngatisangane Saturday.